vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 38 ekuberekwa. Ndakaroorwa then ndikabva ndazorambana zvangu nemurume wangu. Ndine vana vangu vaviri. Pari zvino ndiri kurarama zvangu ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Mukoma, ndine nyaya yanguwo yandiri kudawo kuti munge muchindiposterawo. Zvimwe kuda ndinokwanisawo kuwana munhu anokwanisa kundibatsira, because ndine zvimwe zvinhu zvinombopota zvichindinetsa ende ndazama zvose mukoma, but hapana kana change inomboitika kwandiri. Of course ndinomboti ndikambopiwa some medications zvinhu zvacho zvinomboita sekunge zvinenge zviri nani, but it seems as if chirwere ichi chandakasangana nacho, it seems as if ivo Mwari vakangoti ndinofanira kuti ndinge ndichizorwara nechirwere ichi kunosvika mukufa kwangu. Nyaya yangu mukoma yakatangira pandainge ndichiri kuZimbabwe. Inini ndakadzidza pachikoro chinonzi Girls High. Pandainge ndiripo pachikoro ichocho mukoma, ndingangoti ndo pandakatanga kuita musikanzwa, because even though kumba kwedu driver ainge atoripo, but driver uyu inini naye tainge tichiita madhiri, because iyewo aitovawo nevasikana vake pachikoro ipapo pandainge ndichidzidza. Saka madhiri ataizoita ndeyekuti iye paaifanira kuti ange achiuya kuzondipika up, iye aimbotanga aita madhiri ake. Dzimwe nguva aikwanisa kutotora musikana wake obva amuperekedza, then obva azodzoka achizonditora tobva tazoenda zvedu kumba. Saka paya paanenge andisiya, ininiwo ndinenge ndichitotendererawo mutauni nemaboyfriends angu. Pandakatanga kuita zvemaboyfriends mukoma, ndainge ndisati ndava kuita bonde navo. Maboyfriends iwawo zvainge zvingori zviya zvekuti we were just having fun, but ndakazograduate mukoma mushure mekunge ndazonyengwa neumwe mukomana uyo ainge ari muhombe kwandiri. Saka mukomana uyu kubva zuva raakandinyenga akabva atomeka sure kuti panzvimbo pacho paainge achindiisa inini naye taifanira kuti tinge tichizoita bonde, and ndo zvakazoitika mukoma. I had my first sex mumotikari mukoma, ndo mandakabvisirwa umandara, ende vabereki vangu hapana kana chavainge vachimboziva, sezvo inini nemurume uya ainge achitidhiraivhira taiva vanhu vekuti taita madhiri ende taitsikisa dzimwe dzinorova, zvekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kutobuda pamba nepawindo. Ndaiti kana ndabuda pamba kudaro, then you would come and pick me up, obva andiendesa uko kwandinenge ndichida kuenda. After spending the night nemunhu uya wandinenge ndiinaye, aibva auya obva andipika up sometimes kuma 3 kana kuti kuma 4 am before my parents could have even woken up. Ndobva ndajamba jirawo, ndobva ndadzokera zvangu musperu mangu. Hakuna kana aimbosuspekta kuti mwana uyu ndiyo musikanzwa yaari kuita. Saka semunhu wekuti ndaidhila nevanhu vakuru, vainditicha mimwe misikanzwa yekuti kunyangwe vabereki vangu vaisambosuspekta. Even mashoko ekutaura chaiwo ndaitoudzwa kuti uchinosvika kumba unofanira kuti unge uchiti kuvabereki ndanga ndiri kwakati, ndaenda kuma lessons, kana kuti ndaita zvekati, kana kuti ndanga ndichiita zvakati. Even on the issue yema extra lessons, deliberately ndakatochuza vamwe mem vainge vachigara kure, so that paya pandinenge ndichiperekedzwa ndichinzi ndaenda kuma extra lessons, dzimwe nguva ndaisatombosvika, ndinenge ndiri somewhere. Saka ivo vaingobhiliva murume iyeye ainge achishandira baba vangu, because murume uyu ainge akashandira baba vangu for a very long time. They never thought kuti mwana angasvika pakuita madhiri nemushandi wavo. So mukoma ndo pandakabva ndazosangana nevamwe sugar daddy. Sugar daddy ava mukoma ndakangosanganawo navo ndavhizitira imwe shamwari yangu kuBorodale ikoko. I was just walking with my friend. Ivo ndo pavakabva vazomisa motikari yavo, vakabva vazobvunza shamwari yangu uya kuti
ko waainge achifamba naye ainge ari ani. After tataura, then after a couple of days, shamwari yangu ndo paakabva azondiudza kuti that guy watainge takasangana naye pandainge ndakauya kuzomuvhizitira kumba kwavo, the guy, he was asking me out. Ende andina kana kumbogara ndaramba, even though baba ivavo ndingangoti sekuru ivavo vainge vari vahombe even kuna baba vangu. I don't know kuti why ndakangobvumawo kuti ndinge ndichienda out navo. Mukoma, I was so young at that time zvekuti nyangwe baba ivavo vaitonyara kana kutofamba neni mumotikari mavo. So what we used to do ndezvekuti inini ndaigara kumashure as if ndainge nditori mwana wavo, because I was really young. Ndingangoti this was child abuse yainge ichitoitika kwandiri. Ivo zvavaiita ndezvekuti vaindidropa kure, then ivo vaibva vazotanga vaenda kunobhuka, and me and him will be in communication, vachingondiudza kuti kana wasvika pareception usataura zvakawanda, unongobvunza kuti ndiri kuda kuenda muroom yakati, then ndobva ndatorakidzwa kuti room number yakati iri kwakati. Ndichinopinda muroom muya, inini nababa vaya taibva tazotanga kuita bonde. Then mukoma, ndakazongova munhu wekuti all that I did ndainge ndava kungozvibatira ma-rich single sugar daddies. So I don't know kuti inhau yekuti ndaizviudza kuti I am too attractive here, kana kuti iwo masugar daddy ava vainge vachitongoti kana vakanditarisa vaitoziva kuti mwana uyu akatopanduka. Ndaikwanisa kungoti mukunofamba muya, then munhu aitomisa motikari yake otoita zviya zvokutokumanikidza kuti unge uchipinda motikari make. Apa inini zvivindi zvekuti ndinge ndichiramba kana munhu andimanikidza kuti ndinge ndichipinda motikari make ndainge ndisitomborina. It's like ndaiva nemweya uya wekungodaidza varume vane mazimari avo, ndo vanhu vandainge ndichingodanana navo. At that time mukoma, pandingangoti ndo pandakatanga kunotisa kuti ndainge ndava nechirwere ichi chandainge ndisingazivi kuti chinorapwa sei, and I kept it for a very long time, kusvika vabereki vangu vazofind out kuti mwana ndo zviri kuitika paari. They tried as hard as they could, thinking kuti it will solve anything, but mukoma, ndainge ndichingoti ndikarwara ndopora, kusvika vabereki vangu vazoita that decision yekuti ndinge ndichiuya kuno kumhiri kwemakungwa, because my big sister nabankuru vainge vatova kuno kumhiri kwemakungwa. Saka ndakabva ndazounzwa kuno as a sort of a way yekuti ndinge ndichitsvaka a better medication, since kuzimu kwainge kuchingonzi hakuna a better medication. But mushure mekunge ndauya kuno, zvinhu zvacho zvaimboti zvikanyarara, then the condition will come back. But munhu wandinorangarira kuti mushure mekunge ndazotanga kudanana naye, pane vamwe sugar daddy vandaidanana navo avo vainge vachigara kuma-new stands ekudomboshava. At that time ma-stands ekudomboshava ainge asati ava kunyanya kushamisira, but the place kwainge kuchivakira that rich sugar daddy of mine, it showed kuti that place, it was going to turn out to be the most expensive place to build in Domboshava. Nanasi uno I think kuti imba yavo iyoyo ichiriko. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume uyu aipota achindipa mari, but what troubled me ndezvekuti murume iyeye aiti pose paainditora, he made sure kuti paanoita bonde neni aisada kuti ndinge ndichibvisa uniform yangu, aingoda kungoti ndinge ndichingobvisa underwear yangu chete, obva azotanga kuita bonde neni ndakapfeka uniform yangu. Even bhutsu mukoma aisatomboda kuti ndinge ndichikurura bhutsu dzangu. It didn't matter kuti tinenge taenda here kumba kwake kana kuti tinenge taenda kuma-bookings. Chake chaaingoda ndechekungoti iwewe unge uchingokurura underwear chete mubva mazototanga kuita bonde, while least you will be wearing your uniform. Saka at that time pane umwe murume wandainge ndakambodanana naye, uyo ainge akandidzidzisa kuti munhukadzi kana usati wasangana pabonde nemunhurume, what you do, you bath first usati wazosangana nemunhurume pabonde. So with this knowledge ndo zvataigara tichingonetserana ne that rich sugar daddy of mine, because
iye aindimanikidza kuti ndinge ndichiita bonde naye, even though I'll be knowing kuti I'll be so dirty, because sometimes he would just come and pick me up straight from school. Then paya patinenge taenda, kungava kuri kumba kwake kana kuti kudomboshava kana kuti kuma bookings, then aibva angondimanikidza kuti tiite bonde ndisina kana kumbogara ndageza, apa knowing kuti ziya paya patinenge taswera tichingotamba iye ainditi ndo zvaaitofarira pandiri izvozvo, kuita bonde neni ndisina kana kumbogara ndageza. Hanzi the moment that you freshen up, inini ndinobva ndatonzwa kuti I'll be turned off. Ende murume uyu mukoma ndo zvaaitoita kutoti aitofarira kuti ange achindidya kusika rudzi kwangu mukoma, even though ndisina kana kumbogara ndageza. Saka sezvo aivawo munhu wekuti aifarira kundidya sikarudzi, iyewo aifarira kuti neniwo ndinge ndichimudya sikarudzi yake, ndo pandakatanga kusangana nedambudziko rekuti ndaingonzwa kuti pahuro pangu apa panenge pachivava, ende kuvava kuya kwekuti unosvika pakutotadza kana kutaura uchinzwa kuti huro yako inenge ichivava. So I don't know kuti maybe pose murume uyu paainge achindidyisa sikarudzi yake, maybe ndo paakabva andipa NSTI. Asi kubva zvandakazobva kuZimbabwe ndauyawo kuno kumhiri kwemakungwa, then mukuzonokura ndakabva ndazozamawo kuti ndinge ndichienda for several tests dzema STI ndingangoti ose, but apana kana STI yandakambobatwa mukoma. They just say kuti I am clean, but mukoma nditori nenguva yekuti ndinonzwa pahuro pangu apa pachirwadza zviya zvekuti panoita like pane chimwe chinhu chinenge chichifamba pahuro pangu. And this thing mukoma zvakaitika mushure mekunge murume uyu anditora ndokubva azoenda neni kuma newsstands ikoko kudomboshava. Zimba rake iro raainge achivaka ikoko rainge risati ratombopera, it was still being roofed. Taiti kana tasvika kuya vashandi vake vose vanenge vasipo, hameno kuti ainge agara atovaudza here kuti vaifanira kumbobva panzvimbo. Ende mukoma murume uyu aienda kunoita bonde neni muimba iyoyo yainge isati yapera kuvakwa. There was this other room mukoma umo mataigara tichingoitira bonde imomo. That was the only room mukoma yainge iine door. And this thing zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondinetsa kuti kowai room iyoyo yainge yakaiswa door, yet imba iyi mukoma it was still in the process of being roofed. Yainge isati yatombotanga kuiswa matiles, yainge yakangoiswa mapuranga aya anotanga kuiswa before vanhu vazoisa matiles. Taingoti kana taburuka mumotikari aiva neimwe carpet yake iyo yaigara muboot of the car. It was not a very big carpet. That carpet, it was just big enough kuti inini naye tinge tichingorara pacarpet ipapo panguva iya yekuti tinenge tava kuita bonde. Saka aiti kana atora carpet iyoyo, then he would lead me to that room. Aisada kuti ndimbofamba kumberi kwake as we will be entering into that house. He made sure kuti all of the times kunyangwe zvikanzi tiri kutamba chikudo sei, taiti kana tava kunopinda mumba iye aibva ati walk behind me. Dzimwe nguva aindivhundutsira kuti if you do not walk behind me, maybe mumba omu munenge muine matsotsi, unobva wazotemwa kana nechidhina kana kuti anything, obva wakuwara. So I made sure kuti at all of the times ndaigara ndichingofamba kumashure kwake as we will be entering into that house that was still in the building process. Taizoti kana tasvika kurumu kuya obva akinura that room, tobva tapinda muya, obva awaridza his carpet, tobva tazotanga kuita bonde. Saka musi wandakazodya nhengo yake tiriko kudomboshava ikoko, ndingangoti that same night ndo pandakatanga kunzwa kuti pahuro pangu apa paiva nechimwe chinhu chaiita like chainge chichingondimara chichifamba pahuro pangu. Within a couple of days mukoma zvinhu izvi it still confuses me, because at that time murume uyu akabva anditi haudi here a tongue ring. Akabva azonditora akaenda neni at this other tattoo shop, uko kwandakazoenda ndikabva ndazonoiswa tongue ring. Saka pandakaiswa tongue ring iroro zvakabva zvazokonzeresa kuti ndiite maweeks akati ndisingagone kana kudya kana kuita sei. Ndaitoita zvekutorarama neyogurt
ndichiita zvekutofidwa naamai vangu, even though she didn't even understand the sense of me having a tongue ring, but ndakangovaudza kuti ndo zvainge zviri mufashion at that time. Asi ivo havana kana kumbogara vaziva kuti that sugar daddy of mine ndiye ainge andinyengerera kuti ndinge ndichizoita a tongue ring. Ndakati ndapora mukoma, that sensation yekunzwa kuti pahuro pangu paigara pachingovava didn't go away. Ende mukoma ndainge ndava kungogara ndichingoti pano nepapo rurimi rwangu rwaizvimba zvekutozadza muromo wose. Nanhasi uno, that is the condition that I am facing. Ende zvinhu izvi zvatoramba kupera. Rurimi rwangu runokwanisa kutozvimba zvekuti kutaura chaiko kunenge kwava kutondinetsa mukoma. And I am suffering a lot, but I can say if I track kuti chirwere ichi chakabva kupi, ndingangoti pandakatanga kudanana nashuga daddy vangu ivavo vekudomboshava, pandakangoyamwa nhengo yavo tiriko kumba kwavo uko kwaiva neimba yavo yainge ichiri kuvakwa, ndo pandakatanga kunzwa that sensation yekuti there is a thing mukoma nashi chinogara chingondifamba pahuro pangu apa. Please mukoma, kana kuinewo anyone ane ruzivo rwekuti this thing zviri kuitika kwandiri, I know kuti kuno kwatiri they try to explain as much as they can kuti chirwere ichi chinokwanisa kuitika pamunhu, but I know kuti zvinhu izvi zvine kahistory. Akusi kunzi ndakangomuka one day ndava kutotanga kutoita problem yekungozvimba rurimi nekungonzwa kungofambwa ende kungoparwa pahuro. I know kuti zvinhu izvi zvakabva kupi, but pekutangira pacho handitomborina. The reason why I don't even want to tell my sister everything that happened in the past, it is because my parents are still alive. Saka I am afraid to break their hearts because in me they do trust. Saka kuti vazotanga kunzwa kuti pandainge ndichiri musikana wechidiki ndo zvinhu zvandainge ndichiita izvi, I am afraid kuti maybe vanokwanisa kuzorwadziwa apa ivo vakura kudaro. I don't want my parents kuti vange vachizocollapsa because of high blood pressure. Please ndibatsireiwo vedare. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangosiyana siyana. Hey, hanzi ndinogara ndichingozvimba rurimi, zvekuti rurimi rwangu rukagara rwazvimba ndinotadza kana kutaura chaiko. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava kuti vozvifambisa sei. Hanzi ndatestwa ma-STI akawandisa, but ndiri kungonzi I am clean. Hey, zvakangooma hazvo vedu we.